guys amunombla wayo tabva kuHarare uko. So now takupedzisa nemota kuenda kuGwanda event yedu. But munongozwa kuti patinofamba tinotanga taudza mukuru kuti takumbofamba chitichengetaiwo murodhi munoitika zvakawanda wanda. Tinzvengane nazvo. Saka tichakumbira kuti tombopiwa kanziyo kanotipinza mumweya. Then tozoita sei tobva tanyengeterwa namukoma Abdul. Vaititi tishaurireiwo kamunoona kanga tipinza mumweya. Tikwanisa kufamba. Tifambe kwakachena. Wacha style. Wacha style. Ndinotenda ndaona kuti praise worship haisikumira ini chirega ichite kuti tipfuurire tiende kumberi tichinamata. Isu tinotenda Mwari kuti zvatichapfuura nemumasvingo nemuchiredzi mutichengetedze. Hakusi kugona kwedu asi isimba renyu. Ndimi munoziva zvatichadya ikoko, zvimwe zvatichapakurirwa ndimi munoziva. Ini handikwanisi kusarudza nyama yandichapakurirwa. Azviite nekuti handisi munhu anokara. Aiyo prayer yanyanya kurebisa ende Nyama zvekupinda muchiredzi. Kurasa vavengi. ngatichita ichifambe nguva Chikafu chirikupinda pari panyaya. Zvinhu soka. Chikafu chirikupinda pari. Murikupinda mota dziri ndikupinda ine. Unofunga chikafu chisiri necessary panguva inopa. Vana vandovhura hapwa. Vanondirangana kumana. Vanenge kundijambwa. Varakandakana kunda kumana. Ndisina mhozo vakandibava vandibamba vandijambalada. Ndiri gandanga andibonera zvinhu zvekumama. Ende futi ini ndiri njambanja wana vasiyona vanondipurata vandimaka vandipurata vakandipapwa. Right, anyway, shout out to T-Schedule. We are signing out. From myself, Abu Dhabi, Sekuru Vitanis, Melody, Eniva. We had a great time, and this is my brother who just did a great thing here in Gwanda. Oh my God, I didn't know that Gwanda, anyone would pizza. So see you next time, my brother. God bless you. We are happy, no complaints. Thank you so much for hosting us. We hope to be hosted by you again in the future. Yeah.